Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nichida kungotenda vose vakasubscribe kuchannel yedu uye zvekare nevose vanoona mavideos uye nekulike zvekare nekukomenta on each and every video. Sometimes ndinokwanisa kusapindura comments enyu, but I always read the comments. Ndinenge ndichimanyisana nemamwe maconfession zvekare. Thank you to all those that listen to our channel. So gore rava kunopera iri, are we still saving that money? Have we been doing what we said we are supposed to do throughout the year? So if you have been saving, please tell me also in the comment section. Tinge tichiona kuti panozonopera gore zveshua tinenge takwanisa kuseva here. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ini mukoma ndakauyawo kunoku kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndobva ndachizotanga kuita zvekutengesa muviri wangu, but izvi handina kuzotanga kuzviita mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa. Ndakatanga kuzviita even pandainge ndichiri kuZim, nekuda kwekuti gogo vangu vainge vari ng'anga. Saka gogo vangu ava vainge vasingori ng'anga yainge iri ordinary, zvinhu zvatainge tichitoziva mumhuri kuti gogo ivo vainge vari muroyi zvekare. Saka gogo vakabva vachizonditora vakabva vati, muzukuru wangu, ndoda kuti iwewe kana nguva yako yekuti unenge wava kuda kuroorwa, haufaniri kuti unge uchisarudza murume pachako iwe uchishandisa pfungwa dzako kana kuti mwoyo wako. Ndoda kuti ndinge ndichizogadza mweya pauri, mweya uyu ndo uchazokwanisa kuti unge uchikuvhimira murume. Ende kana wokuvhimira murume, unokuvhimira murume anenge aine mari wekuti anokwanisa kuzokuroora uye zvekare nekuzokuchengeta achikuchengetera vabereki vako. Unoda here muzukuru wangu? Ndakabva ndabvuma paya mukomanashi. Saka gogo vakabva vati alright, haisi nyaya. Ndopa vakabva vazotora razor dzavo. Vakati vatora razor ndokubva vazonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibvisa chipfeko changu chemukati. Ndikabva ndakurura chipfeko changu chemukati ndokubva ndarara paya. Gogo vakabva vachizotanga kunditemerera nyora. Vakanditemerera nyora dzekuti ndinge ndichidiwa nevarume uye zvekare worst of all murume uyo anenge azoitawo mistake yekuti anenge ava kuzonosangana neni pabonde. Murume iyeye achingobva kunosangana neni pabonde anobva ada kuramba ari wangu kweupenyu hwake hwose, nekuti anenge ava kuzviona sekunge inini pasi pano ndini mukadzi anonaka chaizvo pabonde. Ndonyora dzacho idzodzo dzandakatemererwa nagogo vangu. Vakati vapedza kunditemerera nyora ndopa vakabva vazotora mushonga uyo wavakatora vachiti mushonga iwoyo ndewegwezva varume. Vakabva vatanga kuisa mishonga iya apo panzvimbo pavainge vabva mukunditemerera nyora dziya. Vapedza kudaro mukomanashi vakabva vazondinwisa zvekare mimwe mishonga vakandigezesa, uye zvekare vakatoita zvekutondigezesa pasikarudzi yangu ivo mbune nemimwe mishonga. Ndokubva vanditi ya iko zvinozvi wanaka muzukuru wangu, uye zvekare wava nezvinhu zvako zvawakatakura zvekuti wega uyo anenge apinda musikarudzi mako haazombofi akada kukushaya pedyo naye. So zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizotangawo kuita zvevakomana. I think chinoitika ndechekuti kana ukagara watemererwa nyora dzakaita seidzodzo dzekuti unge uchidiwa nevarume, iwewo pache zvako unenge watovawo nesort of like mhepo inenge yava kuteverera mhepo yechihure, because from that very young age ndakabva ndatotanga kutonzwa havi yekuda vanhurume zvekuti ndainge ndisingatombokwanisi kuti ndinge ndichirara ndisina kugumiwa nemunhurume. Then ndakabva ndachizotanga kudanana nevarume vakawanda. Ndakati ndatanga kudanana nevarume vakawanda, saka pane umwe uyo wandakazotanga kudanana naye akazosvika pakundingwadza because akatondipfimba achishandisa mari. Ndikabva ndatoziva kuti saka murume unokwanisa kutomudya mari. Ndokubva ndazomubvuma paya ainge ondipa mari murume uya. Zvino ndakabva ndachizotanga kudanana nevarume vakawanda. Umwe naumwe uyo ainge achindinyenga ndaitotanga ndamubvunza kuti iwewe uri kuda kuti unge uchizodanana neni right, unokwanisa kundipa mari? Saka ndainge ndava kutoita mari paya. Kudzamara ndava kutoona kutoti kupinda mubhawa kuri nani, because even though varume ava vainge vachizviziva kuti ndainge ndine mapartners akawanda, but still munhu achitozviziva kudaro ainge asina basa nazvo, achitokudembera achitokuchemera
achitoemera achitokupfugamira. Ndakabva ndatanga kupinda mumabhawa ndichitengesa muviri wangu. Ndakararama ndichiita izvozvo ndiri kuZim for a very long time, asi munongozviziva kuti Zim yagara yakaoma hama dzangu. Ndopandakabva ndazopindwa nepfungwa dzekuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiuyawo kunoku kuJoni. Ndopandakabva ndazouya kuno kuJoni, even though ndainge ndisina munhu wandainge ndichiziva such. Ndakabva ndasvikirawo munzvimbo yeSoweto, ndikabva ndatanga kugara muSoweto muya. Zvino ndakabva ndati muno munyika mandiri mevatorwa ndichaita sei, because ndiri munhuwo wekuti handina kukwanisa kuzoenderera mberi nechikoro nekuda kwekuti ndainge ndodanana nevanhurume nematicha nei. Ndo pandakabva ndachizosangana neumwe murume uyo akazondipa mwana, nekuti ndakazozvara vana vaviri nemaSouth African. Saka uyu ainge ari mupurisa. Murume uyu ainge achindida chaizvo, akangofera mukunosangana neni pabonde, akabva adrova akabva ati iwewe uchazova wangu kweupenyu hwako hwose. Ndokubva atondimanikidza paya pasecond round kuti handichatoshandise dziviriro pano. Ndikabva ndatoona kutoti pana pamurume uyu ukasha waainge ainahwo aikwanisa kana kutondidzipa akandiuraya. Ndokubva ndangomusiya paya, tikabva tasangana pabonde pasina kushandisirana dziviriro. Ndokubva ndazobatira pamuviri ndikabva ndazvara naye mwana. Saka uyu manje ndainge ndomutorera advantage. At that time ndainge ndava kushanda pane pamwe pasaloon. Saka muswero wese wezuva ndaiswera ndichishanda hangu kusaloon kuburikidza nezvimwe zvandainge ndichiudzwa nevamwewo vakadzi vaishanda musaloon. Ndikabva ndaona kuti vazhinji vavo even though vainge vatori married but vaitombotora mukana wekutoti vange vachitombobuda vachitona kunotengesa miviri yavo, nekuti painge paine kamwe kabhawa kainge kari padhuze neapo painge paine saloon uko kwandainge ndichishanda. Neniwo ndakabva ndatanga kudzidzira, but murume uyu ndainge ndichimutya sezvo ainge ari mupurisa. But nekufamba kwenguva manje ndakazoita zvivindi. Ndaiti iye kana kuri kunzi anenge ari paday shift, then ndaibva ndaizosara ndichipinza zvikomba nekuti ainge achitondirentera somewhere else. Ndobva ndatoitisa mashort time angu. Ndaiti kana paya achishanda night shift ndaikwanisa kutobhukiwa kweusiku hwose nemunhu, ndotorara ndichitoita bonde, ndotopiwa kamari kangu. Zvino mukomanashi pakuzonoita izvi ndopandakabva ndachizosangana neumwe murume zvikare uyo ainge ari muSouth African. Saka murume uyu akangouyawo ndokubva andikecha, but achinondikecha ndakabva ndaona kuti ainge ari different, because vazhinji varume vanenge vachiuya kuzokecha mahure vanotongoya vobva vatongoita yavanenge vachitongoita, sometimes no conversation no what. But uyu ndakamuona kuti he was innocent, uye zvekare ndokubva atanga kundiudza kuti ainge aine maproblems awo ainge achisangana nawo mumarriage make. Ndikabva ndati it is fine, saka uri kudei kwandiri? Akabva ati ndikuda comfort. Ndakabva ndaona kuti munhu uyu ainge aine mari dzake, chaainge achingoda ndechekuti kana kuri kunzi nemudzimai wake vanenge vanetsana, then ainge achida munhu wekuti anokwanisa kuzobvisa stress naye. Ndikabva ndati stress pano tinoibvisa, uyai zvenyu baba boy. Zvino mukomanashi ndikabva ndaona kuti mvesi uyu he was financially stable. Apa ndainge ndiri pakati pekutenga stand yangu kumusha uko. Ndikabva ndatoona kutoti murume uyu ndainge ndichitofanira kutoti ndige ndichimushandisira mishonga. Zvino ndakabva ndachizotaura nagogo vangu mushure mekunge ndazodzoka kumusha for Christmas holiday. Saka gogo vakabva vazoenda neni kune imwe nganga zvekare, ndikabva ndazopiwa mishonga. But mishonga iyi like yemipfuhwira, paya paunoipiwa unotoudzwa kuti unofanira kuti kana wava kuzopa munhu pane chipimo chaunofanira kuti unge uchishandisa, nekuti kana ukadarikidzira chipimo chiya zvinoitika ndezvekuti munhu uya iye anenge ava kutooperata atori pane rimwe level, like munhu anenge akatogarwa neshavi rerudo. Ndo zvakazoitika ipapo mushure mekunge ndadzidziswa paya kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiushandisa sei mushonga uya. Iniwo ndikabva ndazoita hunhubu. Murume uyu ndakabva ndatanga kumupa overdose, because ndainge ndava kugara ndichimunzwira shanje. Ndaiti kana ari kumba kwake nemudzimai wake ndaitomunzwira shanje zvekuti ndaibva ndatotanga kumudaidza paya obva auya kuburikidza nemishonga iya. Zvino mukomanashi murume uyu ndakati ndamupa overdose kudaro ndokubva azova obsessed, uye zvekare ainge ava nedzimwe shanje, like shanje dzatinoitirwa nevarume. Pane pamwe pekuti dzinotanga dzichanakidza kudzamara dzozopohwa manje. Ainge ava munhu uya wekuti ainge ava kungogara achingondibvunza kuti naiwe unani, uripi, wai waenda ikoko kwauri kuti uri kuenda. Ndikabva ndaona kuti izvi zvainge zvava kundibohwa. Zvino kuti ndige ndichirivhesa mishonga iya ndainge ndisingadi, because munhu uyu aindipa mari each and every month. Aitonditi mari iyi ndoda kuti
uchitumidzira kuna amai vako. Ndikabva ndati munhu uyu ndava kutongoramba ndichimushandisira mishonga, the more yandakaramba ndichimushandisira mishonga, the more the more yandakaramba ndichimushandisira mishonga, the crazier that he got, until one night mushure mekunge auya kumba. Saka ndakabva ndazomunyima bonde. Iniwo ndainge ndakanganwa kuti munhu uyu like anotooperator on another level. Ndokubva ndaramba paya. Mushure mekunge ndaramba, murume uyu akabva azoburuka pambedha. Ndokubva ati manje kana wandinyima bonde ndava kuzviuraya. Ndikabva ndafungidzira kuti maybe munhu ainge achitamba zvake, but munhu ainge atori serious. Akabva atora pfuti paya, akabva ati ndava kutozvishudha. Akabva ati but ziva kuti kana ndava kuda kunozvishudha handitange ndazvishudha ini nepfuti, ndinotanga iwewe then inini ndobva ndazozvipfura nepfuti. Mukomana chi ndakabva ndaona kuti murume uyu shavi rainge ratomugara ainge atogarwa nemweya wengozi. Ndikabva ndati uyu munhu ndikufanira kuti ndinge ndichizomutiza chete. Ndakabva ndamunyengerera paya. Mushure mekunge ndamunyengerera ndokubva ndazotiza, ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonorara kumba kwefriend yangu. So ndakati ndarara kumba kwefriend yangu apa ndainge ndatorongedza tumabhegi twangu. Mangwana acho makuseni ndikabva ndamukira kuhiking station. Mangwana acho makuseni ndokubva ndaenda kuhiking spot. Ndikabva ndahaika ndokubva ndadzoka kumba. Ndichidzoka kumba kweZim dzainge dziri nzira dzangu dzekuti apa ndava kutombotiza munhu uyu sezvo atombondirakidza kuti iye ane masuicidal thoughts, maybe anokwanisa kuda kuzondiuraya. Ndokubva ndagara paya. Pasina kana nguva ndo pandakabva ndazoudzwa nedzimwe shamwari dzangu kuti murume uyo wandainge ndakatiza ainge akazosara akauraya mudzimai wake. Mwoyo wangu wakatsemuka ndikarwadziwa, because ndainge ndichiziva kuti ainge akazvikonzeresa ndianiko, ndini ndainge ndakazvikonzeresa. But munongoziva kuti munhu unobva wazongozvisimbisa paya. Ndakabva ndazozvisimbisa ndikabva ndati yainge isiri problem yangu, yainge iri problem yake, even though ndainge ndichiziva kuti mishonga iya yandainge ndakamushandisira murume uyu ndiyo yainge yakakonzeresa kuti anga achizosvika palevel iroro. Zvadaro ndakabva ndazodzoka mukoma ndikangoramba ndichingoenderera mberi hangu nebasa rangu, kuzonosvika ndichizosangana nevamwe baba avo. Baba ava vanoita zvekudriver matrucks across border. Baba ava mukomanashi ivo vanobva kuZambia. Zvino chinzwaika nyaya iripo. Baba ava ndakatongoona kutoti munhu atongori right. Handizivi kuti why is it Mwari handizivi kuti why is it Satan achindisanganidza nevanhu vane macharacters akangoda kungonofanana so, because baba ava ndakati ndatanga kudanana navo ndikabva ndaona kuti munhu ari very genuine, someone who is very kind. Chekutanga chavakandibvunza, vakandibvunza kuti budget dzako pamwedzi dzakamira sei, uye zvekare unotarisira kuti pamwedzi woga woga ndinofanira kuti ndinge ndichikupa mari. Ndokubva ndavaudza paya. Saka vakabva vatotanga kundipa mari. Apa ndaike ndichitofungidzira kuti kwainge kuri kunyepa. Vakabva vatanga kundipa mari paya. Vakati vatanga kundipa mari ndikabva ndatozviudza kuti pano chandava kufanira kuti ndige ndichiita ndechekuti baba ava ndava kutovapa mishonga, like mushonga uyo wandakapa murume uya akazosvika pakuuraya mudzimai wake, ndiwo mishonga wandakazotanga kuvapa. Zvino zvandinoita mukoma ndezvekuti let's say kana vari kuno kuJoburg vanobva vanditi huya patruck stop pakati kana kuti ndiri kulodhera pakati, huya tinge tichimbospenda some time together. Ini ndinobva ndavabikira chikafu, ndobva ndaisa chikafu chiya mutuma lunch box twangu. Saka chikafu chiya chandinovabikira ndinobva ndazoisa mishonga. Mukoma ndakatanga ndichikuzviudza kuti ndinongoisa mishonga at least just a little bit, because munhu uyu ndinomuda, handidi kuti ange achizondiramba, plus anondipawo mari yakati one day. But nekufamba kwenguva ndakazotanga kudarikidza chipimo chiya chandakaudzwa kuti ichi ndo chipimo chaunoshandisa kana uine munhu waunenge uchida kupfuwira. Zvino mukoma nashe after ndatanga kuvapa mushonga wemupfuwira, chinhu chandakatanga kunotisa pavari baba ava ndechekuti vakabva vachinja. Vava munhu uya wekuti anongogara achingondinzwira shanje 24/7, nepamwe panenge pasitombori necessary vanenge vachingondinzwira shanje vachingondibvunza kuti ko umboripiko, unani, why is it usiri kudavira mamessages angu, uri kuitei? Ende vanotongoita sezviya zvainge zvichiitwa nemurume uyo wandakatanga kushandisira mishonga uya wekuzouraya mudzimai wake.
yake. Saka ndava kutya kuti murume uyu wandiri kudanana naye anokwanisa kuzopara mhosva nekuda kwekuti mushonga uyu ndakatozvionera pamhino sefodya kuti mushonga uyu wakashata, but kuti ndige ndichiregedza kuushandisa ndinovada baba ava, handidi kuti vange vachizondiramba. Mhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira, handiziviwo kuti ndoita sei. Ndiri kuda kuti ndige ndichiregedza kushandisa mishonga iyi, but at the same time ndiri kuda kuti baba ava vange vachizoramba vachindibatsira, because kumusha zvekare ndine mamwe maprojects avo andiri kuita. Ndiri kutarisira kuti through his help ndiri kufanira kuti ndinge ndichizopedza kuita maprograms iwawo andiri kuita kumusha uko. Uye zvekare chimwe chava kundibhohwa pavari baba ava ndechekuti dzimwe nguva vanokwanisa kutoti kana vachitodhraivha paya vanobva vazongokufonera, kana vakufonera vanobva vati ita video call, then kana ukaita video call paya vanobva vati ndirakidze kuti uripi, ende kana ukaita sekunge unoramba vanobva vatotanga kutopopota zviya zvekutoti wega unozototya kutoti munhu uyu ari kudhraivha maybe anokwanisa kuzokonzeresa accident muroad umu. Zvinhu izvi zvandinoita hakusi kuda kwangu, ndakatogara ndatokanganisiwa nagogo vangu avo vakanditemerera nyora idzi dzegwezva varume. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndauyawo pano ende ndinoziva kuti vazhinji venyu vachandijaja, but zvinhu izvi pazvakaitwa pandiri, nyora idzi padzakatemererwa pandiri, ndainge ndichiri mwana mudiki, handina kana chandainge ndichimbonzwisisa ini mupfungwa dzangu ndaitozviona ndichizoroorwa nezembinga rainge riine mazimari, and I never knew kuti kana zvichinzi kukwezva it means kuti unongova kungofamba uchingokwezva varume, not kuti unongokwezva murume umwe chete then you settle down with that man, but unongofamba chete uchingokwezva varume ende varume vanenge vachingokuda no matter what. Saka ndiyo situation iyo yandakatarisana nayo. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira please, but at the same time handisi kuda kuti kana mishonga yacho kana ikanzi yaexpire murume uyu ange achizosvika pakundiramba, because ane mwoyo wakanaka uye ari kundibatsira chaizvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu zvakangooma. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vakabva vatumidzira message vakabva vati mukova nashi ndakatombodanana zvekare neumwe murume uyu akazotiza ndokubva azoenda kumusha mushure mekunge azama kuba Lord, because ainge achitawo zvekudhraivha matrack. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichingogara ndichimuisa papressure yekuti ndoda mari ndokubva azozama kuba Lord, but akapotsa abatwa ndokubva azotiza. Lucky enough ainge achishandisa zvimalicense zvefake. Saka I regret, because murume uyu ndakatomukanganisira upenyu hwake. Aitova munhu ainge aine mhuri yake uye zvekare nevana vake vatatu. Namene kuti varipi baba ivavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi just pray to God if you are a woman kuti I will never sleep with your husband, because if I do that pako panenge pakuperera. Zvakangooma hazvo vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.